puti diesel rabuda komana diesel rabuda. Ningira diesel rakomana razonyuka iri mvura yaya maiti iri kungonaya isingaemi. Ona yazotiitira panyaya diesel rocherwa pashi. Diesel rocherwa pashi roputika diesel. Watobata chigodhi chake achadipo munhu. Diesel roputika komana. Diesel raputika ningira. Ningira one. Movha dzotouya kubva pazimu apo dzichiuya dzichimanya. Diesel raputika komana ronyuka mapunga. Rumbai motora mabhaketi mapunga.